Ladies and gentlemen, pawaprofita vese vatoshanda nawo, muprofita mukuru pavese ndimutumwa madzibaba Masango. Isu takangokura tichivanzwa achiita go back to sender, tikazoona pakauya hana achivengwa achinetsana navo. Ipapo isu titori kuchikoro chaiko tichimbofunda mabhuku. Tapedza mabhuku patazopinda muindustry takangosvika vangorimo madzibaba mutumwa Masango. Togamuchirai. Aiwa takanaka mukomaziko. Mwari choti Mwari zvakaita akandisika miri wangu ka ametakausika sei. Mungoramba muri kadiki hamusi kuchembera. Zvanditongori. Musati munhu anotanga kuti Masango azvinachasvika chiona zimwe zimuno. Asi anongoona ndizvo ndikangori zvino zvindizvozvo. Chero patika vanhu vachinzwa Masango kuti zvatingori nanhasi. Asi tirongotenda mukomaziko kuti Mwari atitire zvakanaka tichingeti zvinongodiwa naMwari. Madzibaba Masango nhasi hatina kuuya kuzonzwa nyaya dzemabakatwa ari muno, magiradzi, bhodhoro rine mazita evanhu. Nyaya tanyanyofambira ndeyekuti Prophet Makandiwa vakataura ivo kuti vari kubheja 1 million for muprofita kana sekuru kana ani wechokwadi anogona kuuya osvika unofembera kuti chii chiri muhomwe mavo. Hamunoti nyaya iyi mangambenge mainzwawo here? Ndotenda mukomaziko ndotoseka handitenga. Bozi chinoitika ndechekuti mweya waMwari auhisane. Mweya waMwari aitese? Airwisane. Kana iri mweya waMwari airwisane. Ende tundu nekumwe kunzwa kana kuti chinoitika ndechekuti unofunga ruda waprofita wefeki. Vanoti tinobatsira vanhu varochi wefeki wenhema. Vechokwadi mweya wechokwadi aitese? Aurwisane. Chinoitika ndechekuti ndangoti ndikurudzira vanhu vaMwari. Kana vachibatsira vanhu zvechokwadi chaizvo hatifana kuti tirwisane. Hatifana kana kuti zvafana izvozvo ndikuona pasocial media seringobvira ingoti makandiwa. Aiwa vana havafani kuti kana vari vechokwadi havafani kuvhunduka. Ndizvo. Kureva kuti isusu mukomaziko kana mukatidedza kuti hande kwamakandiwa mangwana sandi achemumwe anotora ndoenda. Handichi kana kutsipi kwanzi kana kuti asei kana ndakatumwa naMwari ndakasimba ndakatumwa naMwari. Hatisisira zvimapipika toda zvaMwari. Kana Mwari akatituma mukomaziko musati chenda choti toona kuti ndinofanira ngoso mukomaziko ndinofanira nobvira mukomaziko. Kuti ndakataura ndimi panapa itara ndimi chiturikira chete. Kana pasina chiripo hapana chiripo. Kana makandiwa vachidini zvavada vane test yavo. Test ndiye kuchechi kwavo nevafundisi yani avo nemaprofita avo. Anopona. Isusu kana chita test iri vafana chichikudetsera test isusu. Testa maprofita esangano ese. Totuma testa patinoita musangano wemweya watinoti Pentecost. Anditi musangano chi? Pana musangano wemweya pana Pentecost, pana musangano wemweya watinoita nditeka uno musangano chi? Wemweya anditeka. Manje totesta pa Pentecost pacho totesta musangano yakawanda. Chiro matumba tinotesta. Anditi mukona. Asi sine musangano wedu watino musangano chi? Wemweya. Musangano wemweya iwoyo tinotesta maprofita edu kuti ndiyo chokwadi here. Tonotocherera chinhu pagomba apa kana totenga dombo tisa muhomwe. Toti profita ri munhu ane chi. Unoona zvakawanda papi ipapo. Saka munzenguva Makandiwa vangotaura vachitaura matauriro anga achiita. Asi muchiitika chekuti unongoziva kuti kana munhu ane mari anogona pride yakanyanyisa kudarika chi? Mwanditeka. Asi Makandiwa ndiko akatobva nako kupi? Ikoko. Uziva kuti tisadzikisira masangano. Tine masangano ari pasi pemuti munhu ane vanhu 4-5 asi munhu iye atolitenjera sangano kuti uona zvakanyanyisa. Asi haana chipo chokuunganidza vanhu. Mapanzwisisa. Lakafanana nini ndai chechi yangu iri Pentecost. Handizvina sure kuti pandinonamata paimbotsikika. Hapatombotsikika ba. Bozi nyoko kuti Pentecost kwakarerukira munhu wese. Vanokufarira because of what? Kunoridzwa magitari, kunoitwa zvinhu zvakawanda, kunopfeka masutu, kunopfeka everything. Saka kwedisi kune mutemo yakaoma yekuti munhu bvisa bhutsu zvakati endi kwedisi uchipinda pagedhi unotanga watobvunzwa unotanga watomboteswa nemweya kunze upone upinde chi mukirava upinde muchitenje anditeka. Saka uona kuti zvinobva zvasiyana nekupentecost. Kupentecost kungorwa gogo dzako koko chero muri anongopinda mupentecost. Ana mapanzisa ipapo. Saka tiri kuti isusu
kwedu isusu kwakaoma zvakaoma tutarisira kuti isusu inzira yakapamhama inzira yakamanikana yasiyana nzira dzakapamhama kupenda kwese kwakapamhama kune nzira yakamanikana kana idzi nzira yakamanikana kutaura kuti nzira inetsa kupinda ndechipostori postori ndinongedzwa munhu kuti iwe muroyi anomapanzisa saka isi tiri kuti isusu zvawakataura vamakandiwa handisi kuzviramba asi vati vaprofita wenhema saka isi asi vaprofita wenhema saka vaprofita wenhema ndivanomhanya kuenda kupi zvavo kana ndovanti hasha dzakanyanyisa hanzi vaprofita wenhema ndovandazvadzo asi makavatarisa paziso renyaya mweya inokuti makambovavhenekawo makaona vamakandiwa vari muprofita wechokwadi here chinoitika ndechekuti vamakandiwa muprofita wechokwadi muprofita wechokwadi zvazvinoita Mwari anotuma munhu mishini yake in time ndanza mwaita azvozvi toda kuti tiona namakandi kuti manye nawo titisiya nditeka vamwe chitotaura kuti izvozvi nda kuti ndidai aiwa zvazvinoita manje mweya waMwari weyo kana uri muchechi memeo musati rimwe zuva zigwe uno chechi yako unogona kuuya musi uchifunga ndogona kuprofita vanhu musi wotedza kuprofita vanhu woita nyaya dzako dzokutongopa vanhu munamato chete kuti vanhu vasunungurwe saka mweya unotuma vanhu nedzimwe nzira dzakasiyana siyana panzisa kana uri musi wekuti shuwa nhasi zvakatopika uchitobudisa madhimoni anobuda papi ipapo mapona saka kureva kuti isusu tikuti isusu makandiwa munhu waMwari asi nyaripo ndiye kuti chinoitika nchiti mukuparidza kana pandiwa controversy paipa panobata vanhu vakawanda imi kuti maprofita akaenda kuungana muchechima makandiwa ndingauseka zvakuti taida kungoona kuti munoita sei adakubvunza poita sei right wange kubvunza izvozvo mubvunzewo kana angada ngokuitisai chete kuti uone kuti muchichikuitika dzimwe dzenguva this is a test hombe yatiitwa maprofita ese kuti maprofita mugere makaita sei makavhurika andimapona saka munhu anohasha kuti ada kutoenda mangwana kwamachendewa izvapaisisa hatirambe kuenda isusu chiosara tichia makatofune kuti tatonzi uyai toenda because isusu takatoprofita zvechokwadi ende pane chinhu ndogona kuti paona kuti apane chinhu chakati apa ndanza mwaita kuti hanzi aiwa kana pane chinhu cheuroyi chete ndochimwasa kuti chioneke muhomwe aiwa iwe kana une $100 kudza kuti $100 tanzonana asi isi tikuti isusu zvoto zvine mazera hatisi kuti isusu vamakandiwa wakashata kana kuti vari kutaura vese vakashata kuri kuti vaprofita vamwe vanogona kungohakira nedzimwe nzira dzisiriridzo tudai vanamata Mwari atiita zvakanaka vanhu vada kubatsiwa chete munyika tarega kuhwisana kana kupikisana chataurawo nomwe munhu usati zachechi chemo muno mafundisi angona kuparidza zvinhu zviri wrong asiwo kana wakagara muchechi aufuna kutedzera zvinhu zvipi hazvingakusiyise chechika zvekuti aigandise chechi inoda kuti uyu nhenga ataura aparidza zvinhu zvatisingateererei inini iwe rofuna ngokurosa one eye woti aiwa ndotienda kuti Mwari atiite zvakanaka ko 1 million amuswida wena mari totoida mukomasiku 1 million totoida ndisasati kuti isusu kana zvishinzi isu havana kuti vaprofita wechokwadi wakati vaprofita anzi vanofembe vanosvikirwa vanoudzwa nezvinhu nemadhimoni koti vanoudza zvinhu nemadhimoni ka tasiyana maona mukomasiku zvotambisa kuti pana baba tumwe ndatombokubvunzai mubvunzo iyoyo handaipindura baba Facebook because handisiwo madhimoni ndizvowo madhimoni kaitwa madhimoni ndo vanhu vanotenga mweya vane maspiritual fathers vanozoti ndikaenda andimukona nditika vanotenga mweya kureva kuti kuno vanotenga mweya nemari mupanzisa kaiti spiritual fathers kureva kuti kuno vamwe maspiritual fathers wezvidhimoni zvezvezvi Satan diabolos satanism kaita nyaya yekusimbisana isusu iti maspiritual father yaMwari yemweya mutsvene waMwari tuzo zvaMwari hazisi zvekumboenda ndandiri paFacebook tombotitira kuti chakati chipikisana asi isi kuti isi chira makanda chirero panzvimbo pavo chero vakatonza vagadzira zvavagadzira panzvimbo pavo neimwe nzira dzokuti vaprofita sasaoni kana uri munhu waMwari unokosvika chiona saka imimi zvekutaura naprofeti Miracle Paul zvekuti munotsipikwa vanhu chenjerai kutsipwa imi munotsipikwa here mweya uri pamwoyo chinoitika ndechekuti kutsipikwa kwagara kunotoitika Miracle Paul haana kukanganisa kutsipikwa ndose kunotoitika asi malevels edu ane wakwanita kutsipikwa ka
unenge wapera. Unofanira kudzokera nyingo musha munofudza mbudzi. Unofudza mbudzi. Kureva kuti zvakafanira tirori panapa vanhu vakawanda vanenge vachitirwisa. Asi fungamira kupofunga waedza tsanangura kuno vamaprofita vatete vaye wechidiki kuti muzangomhanya kupi ikoko munosvika makatsipikwa. Chinhu chekuti kutsipikwa chinhu kuti vataura shona hombe kureva kuti unogona kutokanganiswa kuti tiyosvika utadza kuti unaona anything ikoko ichisangana nako robva ratofa. Makamera anenge akatarisa. Asi isusu takaita seinini nangwa hainini kwamaziko panokuma mamabhuru ndokuma. Ndoti ngavandidedze ndiuye, asi ndonge watiwo chokwadi vaprofita vaMwari kwete vaprofita vanotumwa nemadhimoni. Mapanzisa baba kusangana kwedu kunobvira. Ndakaenda nawakomana wangu baba baba tichitaura edu baba tichinamata nawakomana wangu baba panobuda zvakasiyana siyana. Isingoti pa vanhu 10 chete pasiri pastage apa tovaprofita kuti iwe zvakati iwe zvakati chete ngwamaziko zvapera. Mapona chero mimi maiga dombo pakati unozati kakwira kwa mugoti munisana mari kwa mugoti ndizoti tese kwa mugoti ntiitika ide tona makandiwa nditeka pa mugoti nditeka kwa mugoti unoto vanongo tutachiro kana dombo riswa pasi rochererwa peswa moto tonzi vantu tudze pasambara pane chiapa pasambara tutuzati pasambara pane zvakati bonzi tese takatokura nayo saka zvinhu zvatakatokura tiri mazviri ani mazvona ende kuno kumkomasiko nyaripo ndekuti vanhu vaprofita ngatisadzikisira nezo ndokubona. Saka kuna mwana ari pasi mutu sana vanhu tu ndazimutsanangura zve. Angoronga tsono zviwa pa 1. Saka vanhu vepasi mitewe muchadzikisira vanhu vaya. Ngotango ngasina chipo kuchimbo yokuunganidza chete. Tanzanana. Saka toda kuti dai vanhu vaMwari vabatana vaita chinhu chimwe chete. Pantawa chimwe nechimwe chinhu mwana akatara zvakati. Azviri kuti vanhu vese vatya kuenda ipapo. Asi nyaripo ndiye kuti kurespectana. Tumwe munhu ane zita rake rada kutsvaka kuti asimudzire sangano rake. Iwe kuda kubvunza uri baba pako iwe wakati baba wakakubvunza kuti baba pane kudziwa pa vanokurova here unoda kuti wewe mwana mudiki nomuruwa zvokuti akafa anofa uyatiteka kana zvine ngadzike panapa nditeka kureva kuti une speech yaunona kupa vana vako yekuti vana vako varamba wakatenda kwauri baba wedu wane simba. Mapanzisisa shona hombe aiwa ishona hombe Saka zoka zendemo kesa demo paside apo poti atsoke sawira ngati mene teorana paside apa nditeka kwata profita shwa kapinda sawa kunyebera wakapinda profita pepe apa pana zvinoitika paye. Mapona kuti ndona kuti machine angu sitasi ndo zvakamboitika na prophet Magaya vakambota kuti kune ma spiritual njuzu kune zvakati kuti kuna vaprofita vakaenda church dzedzi vakaenda vakagara memium vakada kuti profita nditeka pana zvakatadza kubuda paye zvakawanda paye nditi zvakasvika pakutoti prophet Magaya chawanga kuti unge vakutoshandwa baba muno vaprofita nokushanda ende isu kada kushandira kushanda chero kandi uno vanhu 100 kana 1000 kana vanhu 3000 kana 100,000 ukada kushanda unoshandwa. Valevi vasaona kutamba nawo chitaura mutaro ndaita pana pakatokurisa isi tinoti valevi chero kuBhayibheri varimo valevi. Saka prophet Magaya wakaenda chiti mulevi tikuti Mwari awaitire zvakanaka avatungamiriri ngavasapombe vamwe valevi ivo ngavazive kuti vane stage yavo anditeka inoperera pastage yani yavo. Tanzanana usati kune imwe zimoya Goriati chachanditeka ataura kuna David anditi haana zvaanondiita akarowa nedombo. Goriati akadonha nekupi akadonha nefesi anditeka asi vakoma Goriati chavatombochika kuti aiwa hazviite uno mwana mudiki aufani kuenda kupi kuhondo akaenda akarowa Goriati nedombo akadonha nokumeso nechiso. Goriati akapera simba vanotenda naGoriati vakaita sei vakatotaura kuti Goriati haana simba raMwari. Kwati dzimwe dzenguva ndosati kuti isusu vanhu vaMwari vanotumwa naMwari tikatedzera mutemo waMwari tinokomborerwa. Chiri kudiwa ndechoti vanhu vaponeswe varoi varwiswe tiwise varoi chete kwete kuti tiwisane pachedu asi ndati nini point yamakandiwa kana vaitaura nomwoyo wese ngavasarwise vaRevhi asi kana vaitaura vachingoita controversy so tikuti aiwa zvinhu ifanira paraziva kuti kana usiriwo munhu anzi vanotumwa nemadhimoni unza tikudzoka point 1 haufanira kunyanya kubatika kuti aiwa kani ise wadaro aiwa vanotumwa nemadhimoni uchaona vachibatikana
dzimwe dzenguva ushamisa mambani cheshe apa side pawofutika inongona ngaitounganidza vanhu futi mishani pamakubomba munhu upi aiwa ndikutaura sachindikazochoti chikwamaziko saka usati nyerezo chiti tounopinda magaraji evanhu tu asi nyechichika makandi okune vanhu vanotora nhau dzese dzichibuda muvanhu mukupaona ipapo saka inogona kunge tori controversy vanhu tu asi yatopasa kuti zimbabwe yese nichichi yese chipindire vanhu vapaona asi ndasamusi vangu pakazonzi n'anga chakadaro zviriko asi vanzi wenhema saka isi vasi wenhema isi tiriwo chokwadi saka makandiwa pachededza vanhu chokwadi chiendawo papiwo ipapo ende asi ndikuti nini vanhu vaprofita afana kuwisana usati munhu wopenda kosi nemunhu wepostal chero tikasangana so takataura ucherakati chapa nditeka uyakati yes neediness in obligations in power kureva kuti tikuitira chinhu chimwe chete kuti mweya wamwe tototesa tobva kumwe chetere tanzanana because mweya unobva kumwe chete hatimbosera kupikisana tasina mumwe wachina naye petenje hasi kupindura ana magaya hasi kupindura musamudikwa kukuchera ndikupusere kwawana kuti uri kutotya aiwa kana kuri kutya tichizive kana kuri kutya savatya rume kana kuri kutya ndipata pamufananidzo wadhavhidhi akaenda kurwa Goriati akadonera pai akadonera pasi kureva kuti panogona kungobuda mumwe munhu so tonaendesirana masango chaiwo takatopinda mukereke meme makati tikazvinanara mwe inini angosira ndikaenda ini madhimoni yame anobuda meme ini meme zvimoita zvakakurisa asi tektori yemumwe munhu wapaona asi wakazonzi wakunzi achiita zvakati wakuitiswa muchechi yemumwe munhu shuwa chachipo chakutsipikwa ene shuwa chipo chakatsipikwa usati pana mwana shuwa vantu vaitiwa mbodira watinoziva munyika umu asi ndinoti nharo dzadzo dzasara asi zvakaendwa nzungu munhu yani ngona akatopindwa paimwe nzira yakatoita se yakatoendawo akatopikiswa akatowiswa handi mapaona saka tikuti vanhu nesimba raMwari mukati mwarimo mapaona isusu kuti isusu pane zvinhu zvinenzi mamiracles zvafana makandi wecho vakamboita mamiracles yavo yekuti paita mwana we3 days minana pakaita goridhe pakamboita futi nyaya zvidhina handimuona saka nyaya yekuti isusu hatingaudzei vanhu kuti hakuna chidhina chinombonzi chidhina chinoinda minana hakuna andapaona saka kuti isusu haida makandi waka dawangonamata wakagara kupi ikoko wachinamata chaizvo ende ivhangeri ndinoitedzera asida kunyebera ba ndinoiteerera ende murume anomwe ivhangeri anodzidzisa so inokomborera asi tikuti isusu tisarwisane kana umwe uri pamupoto imwe chete ngaunge wamweya waMwari mapaona ipapo ndikupaona. Ladies and gentlemen, mawanzwa Mutumwa Masango manumbers avo ticharamba tichavaisa pascreen mugona mamavidhiyo edu munoona zvinhu hopo zvinobatsira Mutumwa Masango vanhu matambudziko eupenyu but nhasi tangodisata kuti gai timbosvika timbotora nyaya iri kupisa timbudza kuti Mutumwa Masango vachaenda here kana vasiri kuenda chikonzero ndechei uye vanoiona sei nyaya iyi Mutumwa Masango maita basa andotenda mukomaziko ipopo ndikutonzwa wamwe vanenge kuti hana makandiona namasango anozivana nyaya yekuti kana tichizivana pana Mwari kuita pazvinhu zvakaita sei zvakaipa isi kuti vanhu ngavakomborerwe ende kuna Mwari hakuna vanhu vanorwisana vanhu vazvofana munhu akauya kwandiri nini ari kuuya kutsvaga kupona asi kutsvaga utsatsingwe kana kuti kusungwa svipo saka vaprofita vanogodo neshanje vamwe vanogona kuita vanhu zvakaipa asi isi kuti kunoku isusu wakaya unopona handiteka ende 2 ndambonzwa vamwe chitaura kuti vaprofita chinhu chinoonekwa chiri ndichasati ndiabhurosi aiwa kana uri muprofita unofanira kuziva kuti munhu chakatakura paya paano munhu hapana pasvika munhu anopfuti panapa kana uchida unonga watonitestawo futi itori imwe test iyoyo kutosvika munhu pasere pangu ototi akatopakata chiri anopfuti chine banga ndotomuprofita kuti aiyo avabvunza sevanonamata nevanoiziva imi mboenda moisa banga renyu pasaidi apo apo tuchiziva kuti mboenda moisa banga renyu pasaidi apo zvinhu zvinotoprofitwa zviriko anomapaona saka isi kuti isusu Mwari atite zvakanaka ngomaziko makandiwa munhu waMwari anditeka mirako munhu wani waMwari apana mirako I'm not sure aiwa ndikachiti munhu waMwari imuri munhu waMwari futi saka vanhu vaMwari pane mweya maji waMwari kuti pakati pawo kandi pakati pevanhu vese roda kuisana makandiwa asida kuisana vanhu vaMwari ada kuisana vanhu vasiri vaMwari saka vanhu vasiri vaMwari asiri kuisana makandiwa mapanzisa kana tiri vanhu vaBharaki
wasatan diablos aiwa tinoona kuwisana naye kana tiri vanhu vamwari aiwa ko zvamwari ndezvamwari mwari ngatikomborere vateereri ndiyo nhau iripo tikuti komborerwai vateereri hanzi komborerwai vaprofita vechokwadi tichavaona nekusanyanyorwadziwa nezviri kuitika izvi asi venhema tichaona nekuchema-chema zvakanyanya, and with that we are out.